vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Ndikutsvakawo basa. I am looking for a job as a waiter. Ndiri kuZim zvangu but I want to work abroad. Kana kuina anyone ane link rekuPoland, please ngandibatsirewo. Saka kune avo vanenge vachida kubatsirawo ID uyu, you can come to my inbox, then I will give you numbers. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Saka inini ndiri mukadzi uyu ane makore 37 years ekuberekwa. So far mukoma Nashi ndarasikirwa nevana ivo vanokwana kuita vaviri, and this is the way that I lost both of my kids. It is just like vakangodona mukoma vari kuchikoro. Wekutanga mukuru wacho ndiye akadona ari kuchikoro. She was at a boarding school but umwe wacho he was at a government school. Saka uyo mukuru ndiye akatanga kufa. Ndakangodona ndikabva ndatonzwa phone yapinda ndikabva ndazoenda kweya. Unfortunately they did not tell me the truth kuti mwana ainge atofa kudhara. By the time pandakazosvika kweya pandakaona ndava kutanga kupiwa counseling, that was when I understood kuti mwana wangu ainge atoparara. So mukoma Nashi wechi number 2 zvekare akafa apo paainge achiri kuchikoro. The situation was really terrible for me because ipapo kana mafinances angu they were like really going down. So ndakabva ndazotanga manje kuita tsvakurudzo, ndikabva ndazoenda kuna umwe muprofita. Saka muprofita uyu akabva anditi, ko zvainge zvichiitwa naamai venyu pavainge vachiri vapenyu, munofungidzira kuti zvavainge vachiita zvainge zviri normal here? Ndikabva ndazonzwisisa kuti zvishuwa kautsinye kose ako nekahusatanism kainge kachiitwa naamai vangu apo pavainge vachiri vapenyu ndiko kainge kakonzeresa kuti vana vangu vaviri vainge vachizosvika pakufa. So mukoma Nashi ivo amai vangu pavainge vachiri vapenyu, like vamwe vanhu vainge vasingazvizivi, even kuchechi vanhu vaisatozviziva kutoti amai vangu ivo vainge vari musatanist, but isusu manje sevana vavo taitozviziva kutoti baba naamai vedu ivo vanoita zvesatanism. At that time mukoma Nashi tisati tafind out kuti baba naamai vainge vachiita zvesatanism. Zvakaitika ndezvekudai so, vabereki vedu pane umwe musi uyo pavakangokaruka vabuda. Zvino vabereki vedu vakati vabuda kudaro, sezvo tainge tiine musikanzwa, saka vaiwanzo kuti kana vakatenga tunonaka twavo then vaibva vazoenda vobva vazonotuviga mubedroom. Isuwo taingoti kana vabereki vedu paya pavanenge vabuda taibva tatoti chance given, nesuwo tobva tatopinda mubedroom mavo tobva tatanga kuba tumagoodies twese utwo twavanenge vakaviga muwardrobe mavo. Zvino musi wacho iwoyo mukoma takatopfuurirana nehanzvadzi dzangu tikabva taenda kubedroom. Takati tingonopinda mubedroom, hanzvadzi yangu mukuru wacho ndiye ainge akatungamirira ari kumberi. Akangoti achingonopinda mubedroom ndokubva atodonha pasi akabva atofenta. Isuwo takati tinopinda mubedroom, hei zvatakaona mukoma Nashi zvainge zvichityisa because takatoona demoni chairo. Demoni iri mukoma, it was hanging upside down from the ceiling. Zvatakaona musi wacho iwoyo zvainge zvichityisa. It looked like more like it was a man, but like someone uyo anenge aziya nenzara. The person was like starving to death. This is what we saw. It was like someone who had not eaten anything in about 100 years. The way that this man was like a skeleton. Mukoma Nashi, at that time when we saw this thing, we got so scared that we started running. We wanted to run out of our parents' bedroom. Then baba na amai vangu, they just magically appeared out of nowhere, and ivo vakabva vazotiti tainge tichifanira kuti tinge tichizoenda kunorara, then mangwana acho vainge vachazomuka vachitaura nesu. So mangwana acho mukoma ndopa vakabva vazotidana kubedroom kwavo. Takati tinopinda mubedroom mavo zvishuwa mukoma takabva tatoona kutoti mainge muine chimwe chimuka chainge chirimo. Chimuka ichi chainge chakaita kunge kitsi, but at the same time chainge chakakura kuita kunge imbwa. So ivo baba naamai vangu vakabva vazotiudza kuti
ivo vainge vari masatanist. Amai vangu ivo vakati vainge vakajoiniswa satanism apo pavainge vachiri kuchikoro kunursing school, ndokwavakajoiniswa satanism ikoko. Then vakabva vazotoita zvekutosarudza baba vangu because vakaona kuti vaikwanisa kuti vange vachizoshandidzana nababa vangu. So mushure mekunge vazoroorwa nababa ndopavakabva vazojoinisa baba vangu zveusatanism, vakabva vazotanga manje kuita zvekuuraya vanhu vari vaviri. Ivo vaitoti kana pavainge vachinzwa kuti vanenge vava kudawo kunwa ropa uye zvekare chimhuka chavo pachinenge chava kudawo ropa, vaibva vazobuda vari vaviri vobva vazoenda vaitongokwira mumotikari, then vachifamba kudaro ivo amai vangu vaibva vachinja maziso avo obva atoita sekunge ekitsi. Then vaibva vazongoramba vakatarisa driver uya aizongofila something like somehow, aizoti kana acheuka paya ndipo paaibva azoona kuti amai vangu maziso avo anenge atoshanduka, anenge asisiri maziso like maziso emunhu but anenge atova maziso ekitsi. Saka mukuzonorohwa nehana amai vaiti ndo zvaibva zvazokonzeresa kuti iye munhu anenge achidriver ange achizoita accident. Saka vaizoti kana vaita accident kudaro hanzi chimhuka chavo cheche chaibva chatosvika same time, chaibva chatosvika chobva chatotanga kutonanzva ropa, chichitonanzva ropa paya. So izvi ndo zvainge zvichikonzeresa maaccidents akati one day kuma-areas patakakurawo tichigara, because we were staying really close to the highway and painge patova nepamwe paspot painge pava kutonzi paspot apa like each and every year kana kuti after 2 years paitofanira kutoti pange pachitoita a fatal road accident, yet it was being caused by my parents. So vabereki vangu vakabva vazotiudza kuti nesuwo vainge vachida kuti trainer. Vabereki vangu vakazofa vasati vati initiator mune zvinhu izvozvo zvesatanism. Then vabereki vangu like mama vangu vakabva vazotanga crash. Saka zvainge zvichiitika pacrash iyi yainge yatangwa namama vangu, vainge vasitomborina basa nazvo kuti vanhu vabhadhara here mari dzecrash, because kwainge kutori nevamwe vanhu vaitongouya nevana vavo. Uchitoona kutoti vanhu ava vanototambura zvekuti munhu aikwanisa kuzobhadhara mari yefees yecrash after kana kuti 2 months or 3 months, but amai vangu vainge vasitomborina kana basa nazvo zvachose. Amai vangu ivo manje vainge vachishandisa vana ava, amai vangu vaishandisa vana ava and ivo vainge vachishandisa isusu kuti tinge tichiita zvose izvo zvavainge vachida kuti tinge zvinge zvichiitika pavana ava. Saka pamba pedu painge paine imwe prema iyi yainge ichigara mugarage at all the times, but prema iyi manje mukoma taizoti kana paya patinenge tabva kuchikoro, then amai vangu vaibva vazoti kwandiri kana kuti kune imwe hanzvadzi yangu tinge tichitora prema iyaya, then vaibva vazosarudza umwe mwana mumwe chete vobva vati chimbotambai naye mwana uyu. Obviously vana vainge vachitofarira kupushwa vari muprema, saka taizotanga kutamba navo vana vaya, but mwana uyu waunenge wazopusha muprema muyamya aikwanisa kuzotoita kana mazuva asingauye kuchikoro achingonzi ari kurwara uye zvekare patori nevamwe vaviri vana vakatofa mushure mekunge ndavapusha neprema iyoyo. Saka prema iyi mukoma vabereki vedu vakabva vatotiudza kutoti prema iyoyo vaitombopota vachitomboenda nayo kumakuva, ameno kuti kumakuva ikoko chimwana chacho chavaiti vaienda vobva vazonoita usiku hwose vachitamba nacho. Chimwana ichocho chainge chimbori chimwana chainge chakaita sei. So mukoma nashi ndizvo izvi zvatakakura tichiitiswa nevabereki. Saka ivo vabereki vangu mukoma by the time apo pavakazosarudza kuti vainge vachida kuti vange vachizoti initiate mune zvinhu izvozvo zvesatanism, zvakazoitika mukoma ndezvekuti vabereki vangu vakangokaruka vabuda, vakangoita sekunge vanhu vatongodaidzwa maybe nesomething or another spirit, because the way that they rushed out of their bedroom vainge vachiita sekunge vari kumhanyisana. Takatombofungidzira kuti maybe vainge vanetsa ndokubva vatopinda mumotikari, then my dad started driving. Mukoma nashi pasina kana nguva ndopatakazoona vamwe amainini vachitosvika pamba vachitochema munin'ina wamama mushure mekunge vafonerwa nepolice kuti both of my parents they were found dead in the car. But motikari iyi mukoma nashi
even right now ndinoti kana ndikafunga nezvayo nyaya iyi, like the way that my parents died, it is like vakangouraiwa, right? Then mushure mekunge vaurawa kudaro, then vakabva vatongoiswa mumotikari, because motikari yacho mukoma haina kana kumbogara yaita head on with another car kana kuti yakabuda muroad ikabva yanobondera pamuti. No, it was not like that. Motikari iyi yakazotongowanikwa nevamwewo vainge vachitozvifambirawo yakatongopaka paside peroad, and both of my parents, they had blood that was coming out of their nostrils. So that is how my parents passed away. And the motikari iyi, it did not even have any physical damage at all. So vabereki vangu vakati vashaika kudaro. Then when we were all grown up, iniwo ndakabva ndachizoroorwa manje. Mushure mekunge ndaroorwa ndo pandakabva ndazoita vana vangu vaviri, but ndakati ndaita vana vangu vaviri, marriage iya yakabva yazotanga kurwadza, then marriage yangu ikabva yatoparara. So ndakabva ndazoti it was far much better kuti ndinge ndichizochengeta vana vangu ndiri ndoga. Kamukuzonochengeta vana vangu ndiri ndoga ndipo pandakabva ndazofirwa futi nevana vaya. As for now mukoma, as we are speaking right now, ndiri munhu uya wekuti ndiri kungorarama upenyu hwekuti I am just lonely. Upenyu hwandiri kurarama hunotongondirwadza, because I have tried several times kuti ndinge ndichiita zvekare vamwe vana, so as to replace vana vaya vandakaluza, at least one. That is all that I am asking for, but I am failing to have another child. So ndiyo confession yangu iyi mukoma. Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Edzaitibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. So hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndine imwe hanzvadzi yangu uyo ari kugara kuSouth Africa. Hanzvadzi yangu uyu tainge tichitongomuzivawo kuti ainge atongoriwo munhu ainge achitongozvitamburirawo zvake, ainge achitoshandawo sadhaka boy. Takazotoshamisika tichitonzwa kutoti ainge atoroora uye zvekare ainge atova nemwana. Akazonzwa nemakuhwa kuti iye ainge akaenda akanotenga stand kumaareas kunobva mukadzi wacho. Vanhu vakabva vatanga kuvaka. Tainge tichingoona nemastatus kuti indeed vanhu ava vari kuita kuzendemura rimwe zimba zimansion paruzeva mukoma. Zimansion iri rakati richingonopedza kuvakwa, then akabva atofirwa nemwana. So mukomana she ndo nyaya iyi iripo iri kutonetsa zvaizvezvi, because idzowo hama dzemukadzi dziri kuti hanzvadzi yedu uyo akaromba. Iye manje ava kuda kudzoka kwatiri achiti hama dzangu, ndiri kukumbirawo kuti munge muchifamba neni, because ndiri kufanira kuti ndinge ndichizvichenura. Mwana wangu uyo handisi rini ndakamuurayisa, uye zvekare mari yangu haisi mari yeropa. Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Pakaipa vanzvadzi vedu ava vari kuti ivo hanzi mukufambawo kwavakaita vari kuudzwa kuti kana vakangogara vafamba nehanzvadzi yavo, then ivo ndivo vanobva vazotanga kupomedzerwa kuti ivo vakaromba, because hanzi hanzvadzi yavo uyu anoratidza kuti akaromba. Saka mukuromba kwake achiri kutsvaka kwekurasirira like zvinhu zvake izvozvo zvakarombera pazviri. Saka ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. So hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ndakanetsanawo nemuvakidzani wangu. Inini ndiri kugarawo kunoku kuEpworth. Mushure mekunge tanetsana nemuvakidzani wangu, ndakabva ndazoenda manje kune vamwe madzibaba vanoitawo zvenguo tsvuku. Saka madzibaba ava ivo manje vakabva vazondipa hoko. Vakati vandipa hoko dziya vakabva vanditi ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichizocherera hoko dziya pamba pemuvakidzani wangu. Ndikabva ndaita saizvozvo. Pari zvino ndinotoona kutoti muvakidzani wangu uyu ari kuita kutambudzika. So zvinhu izvi zvatova nealmost a year kubva zvandakazviita. Saka pari zvino manje handisisinawo mukana wekuti ndinge ndichikwanisa kusvika pamba pemuvakidzani wangu kuitira kuti ndinge ndichifukunura hoko iyi ndinge ndichiipisa, because madzibaba ivavo vakanditi paya pandinenge ndaona kuti ndinenge ndava kusada kuramba ndichingomutambudza
muvakidzani wangu uyu ndinofanira kuti ndinge ndichizoenda ndobva ndazonofukunura huko iyi. Kana ndaifukunura huko iyoyo, then ndinofanira kuti ndinge ndichizoipisa, then matambudziko ose awo aanenge achisangana nawo anobva apera. But zvaizvezvi handichatombokwanisi kuti ndinge ndichisvikapo pamba pemuvakidzani apa ava nedzimwe imbwa dzekuti imbwa idzodzo dzakandivenga sekunge dzinotoziva kuti inini pane zvandakacherera pamba pavatenzi vadzo. Ndakambozama kuti ndinge ndichidzokera kwavari madzibaba vaya, vakabva vanditi ingawani madzimai, ndakakuudzai kuti kana mukagara mangoroverera huko iyi muvhu, the only way to reverse munamato uyu munofanira kuti munge muchizoenda imi mbune, munge muchizoenda kunofukunura huko iyi. So is either chizviitai ari masikati, mobva matongoreurura muvakidzani wenyu, mobva matongomuzivisa kuti izvi ndo zvamainge makaita. Vanhu zvagara, vanhu vanoita mamistakes mukurarama. Pafungeiwo muri yeZimbabwe kuti kana ndikagara ndareurura, kana ndikaudza muvakidzani wangu kuti ndine huko iyo yandakacherera pamba pake, handiti kana raini rose kana epwave yose chose chakashata chinenge chichazoitika zvinenge zvichingonzi ivavava amai ava ndivo muroyi mukuru. Saka muri yeZimbabwe ndibatsireiwo. Ndingaitawo sei? Hakunawo here vamwe vana madzibaba vanoti vanozvigona? I am willing kuti ndinge ndichibhadhara hangu so as to save my image. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Ya zvakangoma hazvo vedu we pakaipa. Hanzi ndinotya kuti kana ndikagara ndangoreurura epwave yose inobva yatoti iye yuyu ndiye muroyi, kana kuri kuzonzi kana paine chakashata chinozoitika next then chingonzi muroyi ndiye yuyu. Saka ngatitaurei navo mucomment section.